ndoda kuti undinzwisise muzukuru wangu Saint. Mukugarisana pane nyaya inonetsa inoita kuti vavakidzani vasataure vese, inoita kuti vavakidzani vaite sevachatemana nematemo, inotosvika pakutoti vanhu vaite sevachapararana mhosva. Nyaya ndoda kuti tinge tiri tinogadzirisa inyaya dzinotozivikanwa kuti kwana sabhuku iriko. Nyaya iyoyo komadzishe dziri kunetsa kumatare dzimhosva vari kuzama kuda kuti vange vari vanogadzirisa nyaya dzakadai. Inyaya dzemuganhu. Yes, nyaya dzemuganhu. Kana tichitaura nyaya yemuganhu, ndofunga kuti vanhu vese vane mastands, vanhu vese vane pavari kugara vanotonzwisisa kutoti kana kune nyaya inogona kuita kuti vanhu vasataure vese, inyaya yemuganhu. Angosendi ko muganhu waita sei? Mukanzwa vanhu vachitaiwa takarimirana pamuganhu, ichokwadi. Pane vanhu vanotosvika pakutorimirana mumiganhu rotozova dambudziko. Asi nhasi ndauya nesolution yandoda kuti ndinge ndinokuzivisai kuti toigadzirisa sei nyaya yekuti mumuganhu mako musarimwe nemuvakidzani wako. Nhasi ndauya negood news kuti munge muri munoziva kuti chii chiri kutora nzvimbo. Zita rangu semazuva ese ndinonzi Uncle Saint, chigotwe mana mama. Saka kana uchitoteerera inini uri kuteerera sekuru kuti vange vari vanokupanga mazano akanaka. Saka chimira ipapo unatsoteerera nekunzwisisa zvatoda kuti tinge tinotaurirana. Saka ndakuda kuti unatsoteerera, unatsovhura nzeve dzako unzwisise kuna sekuru. Anditi kana une stand yako iwewe, wakatenga stand yako mungava muguta meHarare, kungava kwaMutare, une stand yako kuBhindura, kuBeit Bridge, anyway kwawakatenga stand yako, chekutanga chinoratidza kuti stand ndeyako kunge uri unoisa fence. Yes, wandinzwa zvakanaka. Kunge uri wakaisawo muganhu kuratidza kuti aiwa stand yangu inotangira apa ichipera apa. Zvakare kunyange ungave uri musha watengawo ruzevha rwako, kana kuti une famu rako, plot rako, chinoda kutanga kuitwa kutanga kuisa muganhu. Izvi zvinokubatsirei? Zvinokubatsira kuti unge uri unoziva kuti aiwa hapachisina angauye kuzopinda mukati memuganhu wangu, hakuchisina angauye kuzosvika paanorima mukati memunda wako, nekuti mukati memunda wako unenge wakachengetedzwa. So step yekutanga kuratidza kuti iwewe ndiwe muridzi wenzvimbo, kuisa fence yako. So chandiri kuda kukukurudzira muzukuru kuti aiwa ndauya navo vana mazvikokota nyanzvi panyaya dzekuita zvefencing. Security 360. Aiwa ava ndo vanoziva zvebasa racho, ndidzo nyanzvi ana mazvikokota panyaya yefencing. Vane makore akawanda vachiita basa iri, vakutozikanwa kunzvimbo dzakasiyana siyana nokuda kwebasa iri. Saka ini ndikabata zvimadhiri zvakanaka, ndinobva ndamhanya kuvazukuru vangu, taiwaka chiregei kusaririra, nekuti kana neniwo sasekuru vevanhu ndatopinda munyaya dzachona. So security 360 vari kuti huyai mese. Varipo vamwe vanoti aiwa isusu hatina cash. Aiwa madeals ekuti unokwanisa kubhadhira mainstallments vanawo zvakare. Iwe chaunongoita chete kusvika panhamba dziri pascreen, paadresi iri pascreen, kana kuti bata panhamba dzimwe chete dzefoni dziri pascreen. Ipapo chabatsirwa zvizere kuti tingasvike sei kunge tiri tinoona kuti pamunda pako kana pastand pako panoda fenzi yakaita sei, yakakura sei, uyezve tingabatsirana sei kuti musha wako unge uri unochengetedzeka. Aiwa ndozvandandizokuzivisai kuti aiwa nyanzvi dziripo dzesecurity 360 dzekuti misha yenyu inge iri inochengetedzeka. Because kana iri hondo yesecurity ihondo inonetsa vanhu vakawanda, but ihondo yekuti tinogona kungoivharira, ihondo yekuti tinogona kungoimisa pachedu. Zvakare kubirwa chaiko, kubirwa zviri nyore kuti mbavha dzinge dzinongopinda nekusimudza zvadzinoda panzvimbo isina security. Aiwa isusu tiri kuti tinayo mhando dzese dzefencing dzatinadzo kuti mukangotidana tinobva tauya tofenza. Zvakare reza waya zvakare tinayo yekuti zvinge zviri zvinonyanyisa kutoomesesa
kuti vanhu vange vari vanosvika pavanopinda pamusha penyu kana pamba penyu sekunge pasina chinhu handiti so sasekuru vevanhu ndo zvandangoti ndiuye kuzofambira uyezve kutaura kuno umwe munhu ari kuchema kuti zvoni munda mangu maakuzodyiwa nemombe, munda mangu maakuzodyiwa nembudzi. Aiwa, bata kave security 360 kuitira kuti musha wako unge uri unofensiwa zvakanaka-naka, unge uri unochengetedzwa kuti usaite stress yekuti wakarara apa uda kuziva zvakare kuti kumunda hakusi kudyiwa here, nekuti nesecurity 360 aiwa havanokupa peace of mind, vanoita kuti unge uri unorara hope nerugare handiti. Saka apa ndoti ndingokuratidzai zvishoma panapa zviri kuitika. Basa riri kutoitwa nevamwe vakachenjera, vakatorawo advice yakangwara yekuti vange vari vanoisawo fence pamusha pavo, panzvimbo pavo, pauri kuda kuti vange vari vanoitira maprojects akasiyana-siyana. Aiwa, handei munozvionera. So Amanda chimbotiudzaiwo variko kunzoko vatomirira kuti vange vari vanotokubatai kuti vaitirwe basa. Chimbovatsanangurira kuti zvinofamba sei, vamwe vachida kuita maquotations, vamwe patotoshaya kutotangira papi. So isusu tinowanika pa89 Robert Mugabe Road, kona O Street na Robert Mugabe. Mukangosvika ipapo mubva matibata panhamba dzedu dzinoti 0777 333 611, kana kuti munogona kutibatawo pane dzinoti 0786 641 188. Isusu veSecurity 360 Fencing tiri nyanzvi maererano nezvefenzi dzese dzamungade. Vanoda kuitwa maquotation avo, musazeza kutibata nekuti maquotation enyu tinokuitirai mahara uye pachena. Mahara pachena. Uno muHarare kune vamwe vanotoda tinotosvika panzvimbo mahara zvekare. Motoita mameasurements. Totoita maproper measurements atinoita, atinoti your site visit, it's for free. Security 360. Alright, ndiri kuona zvakare kuti mune zvimwe zvamuri kuita besides zvefencing. Mungada wazivisa kuti zvimwe zvamuri kuita ndezvipi? Isusu veSecurity 360 Fencing tine zvimwe zvatinoita, mabasa akanaka chose, mabasa anofadza vatengi vedu. Tinoita zvema CCTV as well, ma-electric fence, ma-razor wire. Munouya tichikubatsirai zvekare. Iwo uri kureva kuti ma-CCTV aya anogona kutongoiswa nechero munhu here aya? Ma-CCTV anogona kutoiswa nechero munhu, pangava pamunda pako, pastendi pako, pamba paugere chaipo, kana mumabasa imomo mudzimahofisi. Kune vamwe vanochema kuti aiwa ndiri kubirwa nevashandi zvadai. Aiwa, isusu tinouya tichitoti tinotogadzisa nyaya dzakaita seizvozvo. Kuburikidza nekuisa ma-CCTVs emhando yepamusoro-soro anoona zvakajeka, zvokuti hazvinetse kuona fesi yemunhu. Kuti kana vari ango munototi ango dzapinda pana. Handiti, saka guys, ndofunga muri kungozvinzwira, hapana chekuregerera kusvika kuofisi. Adresi ndoyatakupai apo, phone number dzamapiwa naAmanda, munokwanisa kufona kana kutosvika panzvimbo. Kune vari kunzewo, kune vamwe vari kuti isusu taita kure but toda kuitirwa basa, vari kudiaspora. Muri kuitawo sei navo? Ndizvozvo zvamutaura angosendi. Isusu makastoma edu tinotowana nyange vari kunze vatinotoitirawo mabasa. Saka tiri kuti hazvinei kuti uri muno muZimbabwe, chero uri kunze tinotaurirana navo tichiona kuti tozvifambisa sei. Kune vamwe vekuti vanenge vaine hama dziri paground dziri kuvaitira maprojects avo, ndo dzavanogona kutuma for mapayments nezvese, asi basa tichitonoita chero munhu asipo. Umwe anoti aiwaka inini yangu mari vari kuchema kuti hama dzedu dzimwe dzachona hadzisi hama dzedu. Tiri kuti tikadzitumira mari iyaya iri kuzopesa yaita basa risiriro, isi tanga tichida kuisirwa fence. Munokwanisa here kudhila navo vanhu ivavo kuti mari ingouya direct kwamuri then basa robva raitwa? Ichokwadi ichocho, tinokwanisa kudhila navo chero vari kunze, vanongotumira mari dzavo direct to our office, tichitovabatsira ende basa rese vanenge vachiriona pachena, nekuti kubva project ichitanga
kwete ichito changa chete asi kubva tichitoloda material kuisa murori tinenge tichitovaratidza process yese kusvika fenzi yavo yapera kuiswa. Saka hapana chekumirira ka hapasina chekumirira. Wanga uchinetseka kuti basa ndoriita sei. Aiwa vari kuti kunyangwe madiasporans tinogona kukuitirai basa renyu kuno kumusha muri kwamuri ikoko mowana rugare mokudzikana. Aiwa ndo zvimwe zvezvatanga tichiti tinge tiri tinokuzivisai kuti basa ringe riri rinoenda mberi. Hande zvakare munombonzwawo nyanzvi pakuita zvefenzi vachikurukurawo nesu kuti vari kuzvifambisa sei. Mama Robert, makasimba here? Mushe makasimba here angu? Tinosimba. Ndiri kuona kuti mune energy yakawandisa. Chokwadi energy chokwadi. Aiwa zvinofadza. Aiwa. Saka pana patakusikirai muri pabasa. Yes angu. Ko kushanda nekunonaya indau moda kutopedza here basa pano? Toda kutopedza basa angu. Handiti? Kuno tiri kunzvimbo inonzi Dema, iri nzvimbo yeHarare. Alright. Yes. Saka ndiudzei mimi, chii chamuri kuita panapa mukoma Robert? Panapa tiri pamba patiri kufenza pane 400 meters. Alright. Ndofunga muri kungozvionera moga nemaziso enyu. Iri ramuri kuona iri corner post yedu. Corner post yedu iyi yamuri kuona ika. Tinotanga kupenda red oxide. Alright. And then tobva red oxide tobva taisa silver inoitwa iyo silver QD yamuri kuona iyi iyoyi. Alright. Inova iyo inopreventa yatinoti rust ngura. Muri kureva kuti zvamakaita izvi ngura haichatobata apa pasina chinonzi ngura. Alright. Tobva ipapo muri kunase kuona kuti corner post redu rakasimba. Hapana zvamunoriita. Tinorikasa necement robva ragara kwemazuva maviri kuti tigone kuzodhonza waya yedu. Iri ndiro sapota racho ramuri kuona iri. Hakuna kwainoenda waya yenyu, hamumbofufuti makataura kuti waya yedu yazoenda kwakati. Alright, saka tiudzei mimi 400 meters idzi dzinokutorera nguva yakareba sei? Nokuti kunaya kwemvura kudai kune vamwe vada kutofenzerwa kuitira kuti mombe, mbudzi, kunyange nembavha chaidzo dzisapinde kuzoba zvirimwa. Zvakanaka angu, mubvunzo wenyu wakanaka chose. Isu hapa tasvika hatimire. As long maposti edu angooma cheteka, tinogona kungotora 4 days tinenge tapedza basa redu. Pa 400 meters. Pa 400 meters. Yey. Ndofunga muri kungozvinzwira speed inorohwa panapa. Saka mungada kutitsanangurira here kuti inoi yakareba mameters mangani uye kubva panapa tinobata ndiri kuona tumwe twakaita tudikito pane mameters mangani pakati apa? Alright, twamuri kuona tudiki kubva paposti redu rineri kundosvika paposti iro pane 15 meters. Amuri kuona apa twamuri kuti tusimbi ndo atoti mastandards. Yes. Alright. Saka mastandards awa anofanira kuita mangani pakati apa? Ndiri kuona pase pane 3. Yes apa papedu apa pakareba muri kuona posti redu iro kusvika paposti redu iro pakareba ipo 15 meters. Toisa mastandard edu 3 kuroti 5, 10, 15 zvinodaro zvichindodaro. Zvinova izvo tikaisa mastandard edu ayi hatiti muri kuonaka fenzi yedu haikwanisi kudi haichafambi inenge yakangoti bata, hakuna kwainoenda fenzi yenyu. Indaba ndatohwa kutodawo ukaona usingade zvakanaka zviri kutsanangurwa nemo sepanapa unenge une mweya wokubirwa hatina zvatingaite newe, ka une mweya wokudyirwa mumunda hatina zvatingaite newe. Nhamba ndo dzimwe chete dzamaudzwa naAmanda kuti aiwa tibatei panhamba dzepascreen kuitira basa ringe rinoenda mberi. Ngoma Robert, varege vakadaro mukanatsovatsanangurira zvakanyanya ka vanopeza vakutozochokewa. Chirege vaite zvekufona nekusvika kuofisi. Handiti? Aiwa ndichokwadi iyoyo. Munofanira kumhanya ku360 zvinhu zvenyu zvigone kudi kuchengetedza. Ndofunga muri kuona tasvika panguva yekuti yava kunaya, mbeswa dzenyu hamuchemi kana tadi tafenzi. Saka batai ve360. Zvaendwa izvi. Zita ndinonzi Hango Saint, ndanga ndichikurukura naAmanda pamwe chete naRobert Security 360. Titi, much love and God bless you all.
cut.